know mwemdara nditi ndakatorara nebhutsu nezuro ndanzwa kuti uya wasaina ndikati chimbomirai musavhunduka nokuti kurongwa kwazvo ndokuti zvaari kuita izvi Nebukadineza anofana kutanga ambofura sora. Kana afura sora mobva maziva kuti chiratidzo chechirero chaakuuya kana chikamu chaakuuya. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ende zvinhu hazvina kumira zvakanaka kuona ndakadai so ndinenge ndataura majoka ekare. Paita nyaya yatona advocate Nelson Chamisa panapa. Haina handichazivo izvi nyaya izvi zvaakuvhiringidza ende zvaakutemesa musoro. Vanhu vakawanda vane zvakawanda zvekutaura pamusoro this whole thing CAB3 chiri kuitika ichi. Vakawandisa nyaya dzacho dzekutaurwa hadzitoperi kubva musi wasainwa CAB3 waintroducwa kana kuti waannouncwa, right, kubva musi waannouncwa kusainwa kweCAB3. Isusu deep down we know kuti chinhu ichi hachina kusainwa ipapo musi wachakazenge chaannouncwa, no. Pane masteps avanotanga vatora chinhu chekuti chinenge chakazosainwa kudhara. Tsoro yacho vakaita se vakaitamba ikapera kare. But advocate Nelson Chamisa panapa chekutanga chavari kukurudzira kune vana veZimbabwe kumbotanga hanzi timbotanga tabatana. I don't know kuti zvinopera sei, because deep down amana kutaurana chokwadi cheko vanhu kubatana kunga kwakunetsa muZimbabwe. Unototi vachitopedza kutaura nyaya ipo chonzi pazodai so potonzwa kunzi ningi mutengezi ningi muchi nyaya idzodzo I don't know how many times but aidzitaura kuti chimbomirai kuudza vanhu kuti ningi mutengezi ningi muchakati. ZANU-PF tarisai mastrategy inorowa. Haina nguva yekuti ningi mutengezi inokumedza wakadaro neutengezi hwako ihoyo zvekuti unopedzera waita se part of them. Those strategy yavanoita se yavanoshandisa ikoko. But ma-ideas ese wayo hapana hazvo zvakaregedza kushanda. Asi zvisinei tinongoti yadeuka. Advocate Nelson Chamisa panapa vari kuti a unique moment, the struggle for freedom and the fight for the citizens' government in Zimbabwe has been reignited. One thing has become unmistakably clear: the unelected and unelectable fear the collective voice of the citizens. This is a defining moment for every citizen. We can choose to stand together in pursuit of justice, accountability, and the government we desire and deserve, or remain divided and risk allowing our shared challenges to worsen and deepen. Today we face a common challenge: oppression. We also share a common destiny, a new great Zimbabwe. Whatever tomorrow holds will be shaped not by the actions of a few, but by the resolve, outrage, and the unit of many. We, the citizens, history has shown that lasting change is built through citizens' solidarity, perseverance, and steadfast commitment to change. The transformational, peaceful action. The future of Zimbabwe belongs to us. We, the citizens, we are organizing the new Be Ready, Get Ready new citizen movement. God is in it. Ndo nyaya tiri kusanganiswa nayo panapa. Ndo yatiri kuudzwa panapa. Aina handichaziva manje, like I said before, kuti zvichaperera kupi ende nyaya iyi ichapera sei, nekuti zvatotaurwa mazvinzwa already. Tikugadzira chinhu chedu chinyowani, chinhu chedu chemacitizens, vachange macitizens vakadii, but pari kudiwa hanzi kuita sei kunge muchibatana. Asi pavataura mashoko iwayo handisati ndakamboona chinhu chinonzi muZimbabwe nachijamuka kudaro vana veZimbabwe vari kupopota. I feel sorry for advocate Nelson Chamisa. Pamwe pacho ndoda kutodzoka takutonyarira kuti mungabva madaro mukuru here. Murume mukuru wamuri kudaro akomana, ndibaba vemhuri kumboko. Vanotone zvakawanda zvavanoudzwa. Now, umwe ari right, I miss Morgan Pfavirai at a critical moment like this. He was a true leader of the people and a man of action, not these parables we hear since 2018. May his soul rest in peace. Ndo chekutanga chatiri kutanga kuoneswa panapa kunzi tambosuwa vatsvangirai Mwari kuti these are some of the stories we Zimbabweans have learned to ignore because our country is full of drama. As long as Delta is still running, we will survive, because living in Zimbabwe while sober is one of the hardest thing you can do. Ndo nyaya imwe iripo zvikanzi aiwa toita hedu zvekudhakwa because nyaya yapo panapa yakuitika hazvichaita se hazvichamake sense.
ndo imwe yatiri kuona panapa iri kutaurwa panapa ine vana vezimbabwe vachitaura kuti senza zvichameke zvinhu zvese zvamutaura. umwe ari kuti Zimbabwe people rise up. That's why I support South Africans chasing people. You cannot allow deposit of many draconian laws that destroy the country and its posterity, then go countries that people stand firm to make their government accountable. Mumwe wari kutaurawo zvake achisimbisa the situation that is happening in South Africa, because I understand kuti this person atonyora atotaura all this nonsense, he or she is not in Zimbabwe. If you, is not in South Africa, I mean, if you are in South Africa, I will overcomment all the nonsense. But anyway, I see nyaya yacho yatiri kufambira panapa turungopfura tichidigesta zvekutaurwa nevanhu. Mwari kuti mukuru Bible nepolitics hazvienderani. Unless you want to expose the government. When Paul was preaching, he wasn't doing it ari kumba or akawanda. He was going there and tell them straight. He wasn't scared of being arrested. Bakashata. Aya dzacho dzika. Aiya. Adidi kuyembera yako bana. Adiziwe. Umwari kuti the only defiant leader who succeeded in politics is an armed dictator, an oppressor, a man of blood, fearless, hardcore, not a deficient smart sheep. Sangana nevane face dzakabenda, not my prayer warriors. Ndo imwe shoko riripo riri kutenderera zvekare. Umwana vanhu vakatsamwa komana. Vamwe vari kuvhura mavhesi acho iwayo vachipikisana nezvikuitika izvozvo pakashata. It is better to live one day as a lion than to live 100 days as a sheep. Pakudiwa action apa baba. Ndo rimwe shoko riri kutaurwawo vachioneswa right. Kobva kwaitawo mumwe akutaurwa iyi ndaifarirai, but inovhundutsa manje, ina ndipo pakuti ndinge ndichida kutora masaidi evanhu. Hanzi Chamisa, do not disturb Zimbabweans movement. Zimbabwe is moving since 2023. You do not have plan to stop CAB3, and CAB3 already signed into a law. Now the law says president will be choosing in parliament. So my advice to you is, Mr. Man, is form a strong political party which is going to win more MP than ruling party. That's where you are going to be the president. Fail to do so, then forget. Better to form a church. It will be far much better. Zvikanzi aiwa changatoshanda pamunguva ino ndechekuti matovhura yenyu bato mochimirira panoitwa sarudzo pacho, mochikwanisawo kuti muwanawo ma-MP akawandisa muparliamendi, matodaro munenge matopinda. Ameno I strategy inoshanda here muri yeZimbabwe. I think it's something yekuti chinoda kutwa into consideration, because chakuitika apa zvichokwadi ane ma MP akawanda zvichokwadi akafita ngoramba ari anenge akangobayirira achingotonga apa. Ndo maitira because zvinongozi ngativhotire ma president atiri kuda mu parliament, wotongovhoterwa nema MP ako akawanda kana une 2/3 majority or whatever, mas majority tacho unongonawo wakutongoramba uchitongoenderera mberi uchitongoningina. I think zvimwe zvacho zvoda kuti zviongororwe. I'm not saying kuti ndiri kusupporta 100% point kutaurwa panapa, but umwe ari kuti I hope you mean it is time brother, cause only you could really galvanize the people and launch a sustainable defense of the constitution in the short time frame required. Another leader may arise eventually, but would need a lot more time to gain the following and trust of the people, something you could achieve overnight by really standing up. I think inyaya ndakatomboitaurawo zvangu chiti one day is one day. Kunosumuka umwe munhu zvechokwadi, like ngatitaurire chokwadi. Let's be very honest. Makaona mawira angaita Gezaya, kungoti Geza hana kuda hake kuzoita zvimwe zvinhu zvakawanda. But are you guys telling me kuti dai Geza akaita zviya pamadays towards elections pa 2023 amuone here kuti pani zvaigona kutoitika pepe? But angatosumuka. So zvimwe zvacho ndinoita nchiwirira nevamwe 1 or 2 3 people vanenge vachitaura chibhilifa zvari kutaurawo panapa. Vamwe vanenge vachiwira. I believe in Zimbabweans finally rising against tyrant. I mean, we have tolerated and accommodated ZANU-PF operation for quite long.
when we are going to finally wake up as a nation, this is not a Nelson Chamisa fight, it's our fight, we as Zimbabweans. Yeah, that's true. I agree papo zvangu. I agree kuti dzimwe nyaya dzacho ka dzoda kuti vanhu vanzwisise. Munhu ari kurara nenzara. Alright, do you know Chamisa agara kuBorodeo Mozere? Iwe uri kugara kupi? So pauchatanga kutozvibvunza that question zvakutotanga kutoringa mupfungwa mako. Iye vana vake vari kuenda kuchikoro vatodya chiguta. Kwewo vako vari kuenda kuchikoro chitonzi chiwo. Handiri kuzviona. Zvinhu zvekuti wakutanga kutozviweka one by one zvese izvozvo. Iye wacho ane a high paying job or career whatever. Because kwaari level raari racho readvocate harisisiri chip. Ndo vacho vanotora mari vacho. Zvimwe futi zvokuti munofanira kuzviconsider muchitarisa. But ukasazvitarisa futi unochaona kuti iwewe uchamirira munhu because onaka hope dziri kurarwa nemunhu ari muBorodeo ari ngoti it's okay tikumbosesekedza takadaro. Iwewe manje kuti usesekedza baba unenge uchienda kana kubasa ngataure chokwadi kuti uri teacher uchitambira mari kutambira maticha macivil servant kutambira mari ikutambirwa nemacivil servant mamwe azvibude ende azvigamuchirika zvinotamba zvakungorwadza. That situation iyo tikada kuichinja machinjiro anofanira kunge chiitwa. Zimbabwe inosununguka overnight. Ndikuti kutaurira zvinoshanda right. Umwe ari kuti nero chapkati this time is a joke. Chimbodzidzai politics mukuru wangu. Zimbabwe haitongwe nechirungu. Wakagara hako kumba kwako uchinyora maparables izvezvi zvozonzi zviroto manje zvauri kuita ndizvo zvimwe shoko rikutorwa nemumwe munhu panapa. And guys pakashata. Hanzi Chamisa paitaurwa izvi mainga kupi because mutemo uyu kuitwa vote muparliament maifanirwa kuudza vanhu kuti vapinde mumastreet. Now zvadhakwa ndorimwe shoko riri kutaurwa nemumwe munhu maifanira kunge makazviita right. Umwe ari kuti aiwa simba rake tiri muvanhu nothing chaangaita kana imi vanhu muchimbunyikidzwa kodzero dzenyu muchiramba makapeta maoko. Now see South Africans vari kumira nenyika yavo isu tichitenderera kuti muvengi aite zvaanoda nesu. Pakaipa uri kuona mamwe mashoko akutaurwa manje. Yes of course vana vemuSouth Africa vari kumira nenyika yavo vachitodaro kuti vangoisa zvikungomuka vakataura it's one voice. Ukatarisa munhu atanga the movement yacho inenge ichinzikana march and march anongoti tiri kuda kudzinga munhu wese anonzi muforena. Unzi imposika vamwe munobva masara makapeta maoko moti maybe ndezveava vasina mapepa. Zvava zvanzi it's either une bepa kana kuti hauna. Tiri kuti munhu wese baba unobva uona kuti zvadhakwa kwega unoona situation ike haisina kunaka. But maSouth Africans vanodindane one voice. Havana zvekumboteerera kuti uyo ndiningi anozotudza zvakati. They don't care. Now umwe ari kuti we let our people down president. Challenging you say to leave your comfort zone. Timboita chimoto. There are consequences after if we fail kubvisa vanhu, but the consequences anouya vakaramba varipo akawanda. Tamirira chapkati ka right. Chapkati, a lot of people are still waiting for chapkati and I don't know kuti chapkati chichange chakamira sei. But let me say this muri Zimbabwe before I disappear panapa. Sema Zimbabweans tiri nherera. Saka unherera unopedzwa newe na neighbor wako iwe neni. I still remember mashoko aitaurwa zvikanzi iwe neni tine basa. Mashoko iwayo ari strong but anotanga asina musoro kune munhu anenge asiri kunyatsozvigarira pasi anyatsozviteedzera. Pfungwa yekuti timirire maleaders aya kuti ningi ndiye achazosumuka achigadzirisa zvinhu kuti zviite tinenge tichiwaste time because these guys they are doing a lot. Pamunomirira leader unoita zvinhu ega ari kuita against someone ari kuita ane vanhu vake because at the end of the day we have to agree ZANU-PF ichiita zvinhu inoita ine vanhu vayo vainotoisa muhapwa kuti iwewe uchazoya kumusangano toda kuita chakati chichisanitizer pari kunzi pane maconsultation meetings wati uyai mese pindai mabhazi muuye makapfeka regalia
ukunzwisisa pakanzi vari kuita rally munoti rally yayo aizare saka vanhu vacho vari kuvaona kupenza aiwe ndiyana muda wese into shame nyika yese inonzi toda bhazi riri kubva kwakati nekwakati kunana Mondoro Murewa kwakasiyana siyana ngatisangane tese pakati munhu wese mwana wese uya nebhazi so vari kuita zvinhu nevanhu vavo chitarisa vanhu vacho vari kuti mimi maakuchimirira kuti one person auya achikumirirai akave maproblems iwayo imimi hamuna kana bhazi racho ramamupawo kuti mubatsire kana anything munhu akangosumuka ega akangotaura do you know kuti izvezvi Chamisa akangoda kungobuda achingotaura zvimwe zvisiri zvingoti zvakazodai zvakadai anohwarara asungwa munozviziva here izvo anyway ndingazonzi ndotaurisa kana kuti ndikazotaura zvimwe zvekuti unozosara usingafile comfortable nazvo.